Tezvara Nemuroora vowanikwa vakanamirana vari mubedroom pamubhedha wemuroora. Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, matova kumabasa here kana kuti muriko zvenyu kumba mabva kubasa kuma-night shift? Tell me in the comment section. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatira tisati tapinda mune imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu. Inzwaiwo nyaya yandakatumidzirwa nomumwe mwanasikana. Hanzi zita rangu ndinoitwa Maria uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. In less than a month uno September wegore rino 2026 ndiri kufanira kuti ndinge ndichizochata nemurume wangu uyo wandichati Leo. Everyone thinks kuti at this moment I should be jumping up and down for joy. Nekuti Leo murume uyu akandiroora, ndakatobvisirwa mari yemarooro uye zvekare vabereki vangu vakapiwa mari yakati kuti munhu ane mari ndichati ane mashops ndachinjawo business mukomana chiraanoita nekuti handidi kuzozivikanwa nekukasika. Is a definition of a real hustler. Kune vaya vari kunze kwenyika ndikangoti kana ndikakompea level rake Leo nekwamunenge muri ikoko munogona kunge muchita sekunge muri kutoperekedza vanhu vakaita sana Leo kurarama, nekuti mari yaanogona kubata per day imari inogona kutoshandirwa nemunhu uyo anenge akaenda kumhiri kwemakungwa. Ndaifanira kunge dai ndakaenda kumhiri kwemakungwa ini, asi nekuda kwake akanditi ko iwe zvauri kuti uda unoita chines aid uri koko island, mari iyoyo ndichiibata one day zvinogobatsira chii? Nekuti muno muZimbabwe mune mari. Ngwamana anogona kufamba nemari imwe isingatsananguriki. For example, ndinogona kuti tinokwanisa kungobva pamba tiine kana 70,000 US dollars inenge iri mari yemadhiri. Tichibva ikoko anogona kutodzoka akakubatira 120 apa inenge iri 120k US dollars. Paitwa madhiri emaminutes paine zvinenge zvichida kungonotengwa kungava kuri kuChina. Saka munhu ane mari. Murume uyu ndingangoti anotondinamata inini madiro aanondiita. Ndinoti kana ndikambokwedza mudhu yangu kunyange pasina chaanenge anditadzira, so he literally worship the ground that I walk on. But ndoda kuti ndinge ndichiva honest nemi muri yeZimbabwe, inini ndakamuvenga. Ndinonzwa kana kuda kurutsa kana ndikafunga nezvake Leo uyu. Ndakambofungidzira kuti kasi ndine nhumbu, mavengero acho andakamuita so zvatova worse than patakange tichiri mukomana nemusikana. Iko zvino zvatova pane rimwe level risingachatsananguriki. Why I'm doing this? Mukoma sei ndiri kuda kuroorwa naLeo? Ndakabvuma kutoroorwa nechikare. Why ndiri kuda kuchata naye? It is very simple. Inini ndiri broke, vabereki vangu vainge vari broke murume uyo asati apinda muupenyu hwedu. Upenyu hwedu hwatairarama mukoma, it was just a cheap life. Saka munhu anogona kundipa security financial wise muupenyu ndiLeo. Ndiye akaita sort of like a ticket out of my poverty. Saka kunyange akandiburitsa munhamo, but ndinoti kana ndakamutarisa so ndinongoti oh gosh, zimunhu ndakarivenga iri rakashata. Let's be real honest. Leo akanyangara. Leo handitombomudi zvachose, plus ari soft, ane chigood boy vibe chandisingafarire. Anoenda kuchechi, munhu anoda Mwari, munhu anonamata. Even before bonde, he treats me as if nditori kana kangerozi ka princess. Anonditengera zvipo, anonditengera whatever that I want panguva yandinenge ndichichida chinhu ichocho. And murume uyu andiri kukuudza ichokwadi, ini hangu anondibhorwa. Ndikangoti kune vamwe vakadzi vasina class, you might think kuti Leo is like a dream to you. Kwandiri is a nightmare.
anoita kuti ndinge ndichinzwa nausea. Handidi munhu anondinamata inini, handidi munhu wekuti ndinogona kupakura sadza ndikariisa patsoka dzangu akadya sadza kubva patsoka dzangu. I want a real man. Inini my actual type, murume wandingati anonditena on, wandinonzwa achipomba ropa mumuviri wangu. Ndinoda murume anenge ari a rough rider. Ndinoda murume anenge ari dangerous, wekuti hautombozivi kuti chaari kuronga ari kurongei. Munhu anongogara akakuisa pariski, so handizivi kana muchindibata. Ndinoda murume wekuti anorarama in the first lane, murume anokuchemedza, murume anokuhurira, murume anokupa a real challenge. Not munhu wekuti anoita kuti unge muchingorelaxa, because pana Leo I know kuti hakuna kana imwe competition kunzouko. Ndini ende ndini. Kunyangwe ndikapfeka zvakashata, kunyangwe akanzi asvika pamba pedu akandiwana ndiine mabori anenge achingoti my queen. Ndinoda murume wekuti ndinotadza kurara kana kuri kunzi tinenge tisiri tose, ndichifunga kuti saka izvezvi kuti ane umwe mukadzi here waainaye kana kuti kwete. Handidi murume anotanga andikumbira. Leo kana kada kuenda kuDubai antanga andikumbira, mama ndoda kuenda kuDubai. Ndiri mama vako here naiwe Leo? Anototanga atonzwa kuti ndinobvuma here, kunyangwe zviri zvebasa anototanga atondikumbira. Ndinoda a guy wekuti anotombondichemedza mani. So September it is around the corner. Mukomana she, I know kuti Leo uyu chandiri kungoda kungochatira naye inhau yemari, ende iye kusaidi kwake achange achizova nemukadzi waanoti akanaka kunaka, ndakanaka zvangu. So before ndisati ndapinda marriage na Leo, ndinoda kubvunza kubva kune vedare renyu, magold digger akaita seni, ndezvipi zvamungandiudza ndisati ndapinda muwanano yangu na Leo, sezvo I am only getting married to this guy simply because ndiri kuda bhegi rake. Help me out my sisters. Ndezvipi zvandingazosangana nazvo, because I married a man that I hate for money. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section, uchazoudemba mukana iwowo. Nhasi uno uri kuti Leo anokubowa, but maybe there will come a time yekuti unenge wava kutoshuvira kuti dai Mwari mangoita kuti ndinge ndichisangana nemunhu ainge akaita saLeo. Muri yeZimbabwe ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma ndazvo veduwe. The spirit of anti-marriage ndiyo yazobata manje pamwana uyu. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga uchitupa changu. Ndiniwo ndiri murume uye zvakare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Ndinoda kureurura wokuita kwandakaita mari munyika yeSouth Africa. Zvinongonzwo munhu unongodyirawo paunenge wakasungirirwa ipapo. Isu vamwe ndisu vevamwe vakange vachishandisawo zvitupa zvatainge takawanawo munyika yeSouth Africa. Ndakaita lucky ndikasvikira mumaruzeva yemuSouth Africa, saka kunzvimbo kwandakange ndichigara inini kwainge kuri kumaruzeva, saka ndakanga ndichishanda basa rekufudza mombe. Ndaishandira umwe mudhara nemukadzi wake, vakange vari vechikuru, saka kudhara maSouth African vakange vasina kana problem, especially isu taigara kumamisha kuya kumarural areas. Vaigona kutoenda newe kuHome Affairs. Vakabva vaenda neni kuHome Affairs. Vaenda neni kuHome Affairs vakabva vati uyu mwana wedu, mwana uyu takambomushaya kwemakore. Ndainge ndava kugona hangu chirudzi chemuprovince chaitaurwa
muprovince imomo. Saka ndakangoitwa an interview, vandiitisa an interview ndikabva ndapasa zvangu. Obviously tine mari dzatakazobhadhara nekuti pakange pasina zvakati wandei zvaidiwa kuti ndinge ndichikwanisa kuzowana chitupa. Saka ndawana chitupa ndakabva ndachizova munhu ainge ava very serious in terms of chikoro. Ndikabva ndaenda kuchikoro ndakazokumisidzira ndatova traffic officer. Ndiri traffic officer kudaro ndakazobuda mumuprovince ndikabva ndachizotanga kugara muGauteng. Ndakabva ndachizotora vanengina vangu vainge vari kuZim. Vanengina vangu ava vakabva vachizovhura driving school. Ndikangoti vakomana vazhinji vaiwana zvitambi zvemuSA vaizviwana kuburikidza neni. Ndinoda kureurura kuti vazhinji vacho vaizobatwa nekuzosungwa nekuti mamwe matraffic rage acho akange asiri echokwadi. Taingotora bhuku reariya, bepa chairo rinoshandiswa rinenge riri original, but musystem traffic rage munenge musina. Ndinoda kureurura kuti zvechokwadi kune vanhu vakati kuti vamwe vakatopererwa nemabasa nekuda kwaizvozvo. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukomanashe. Ndinoda kungoreururawo kuti ndiko kuita kwandakaitawo mari munyika yeSouth Africa panguva iyoyo. When you post my story muzongondizivisa, vanojaja munogona kujaja zvenyu, but ini ndareurura. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Anzi I am back in Zim. Ndakadevelopa muSA ndikadevelopa zvekare kumusha kuZim zvakangooma. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Anzi vazhinji vaizongofamba neconfidence, munhu chitoti ndine mufesi wangu akandigadzirira chitambi. Izvo kwani hanzi taingotora mabepa echokwadi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ininiwo ndiri teacher kumaruzeva. Saka ndine mwana wemuklasi mangu. Mwana uyu ane musikanzwa, anotodzidzisa vamwe vana musikanzwa. Izvi ndo zvakazoitika, mukoma mufunge zvenyu. After ndamupa punishment ma1 ndava kutotsvaka kumwe nhangu, even if mukagona kundiwanirawo basa paprivate school, mungava muri muHarare, but kwedu ndinobva kuGweru. Zita rangu ndinoitwa Juliet, uye zvekare ndinoticha at a primary level kuno kumaruzeva. Saka kunoko kwandiri mukomanashi ndanga ndatobuilda kaupenyu kangu ndichiti kuno ndichatombogara, because nemurume tine kashopu kedu katainge takavhura apa. Murume ari kuti haachadi kuti tinge tichirelocate todzokera kuGweru, saka tiri kunetsana. Ipapo ndo imwe advice yandiri kuzoda zvekare. Murume ndinoona sekunge kunoku kwava kunyanyisa kumunakidza, kunyange pandakamuudza achitoona kutoti pane zviri kuitika pandiri zvisiri normal. Murume haana kuda kundi understanda. Akati zvino zvatiri kuita mari neshopu yatiinayo, hapana patingangozoti tava kutobuda muno todzokera kuGweru kusina chekubata ikoko. Saka ndini ndakatanga kuuya kunoko, murume achizotevera zvake. Ndiri munhu anofarira basa rake. Ndakabva ndatanga kusangana nemachallenges. Pane umwe mukomana uyu ari very stubborn, uye zvekare kana ndichidzidzisa anogona kungoita zvinokonzeresa kuti vamwe vana muklasi vange vachiseka. Haasi munhu wekuti iye he just has a bad attitude, but anotobatsira vamwe vana muklasi kuvadisrupta, uye zvekare nekuvadzidzisa misikanzwa sezvaanoita. Ndichinyora pabhodhi anenge achiita musikanzwa, uye anogona kuita bully yekuti haadi kuti vamwe vana vange vachiita homework. Klasi yose inogona kutadza kuita homework nekuti vanenge vachitya kuzorohwa naye mukomana iyeye.
ndakamboedzawo kutaura naye, ndikagara naye pasi, tried to counsel him, encourage him kuti ange achifokasa pachikoro, but ndakatoona kutoti mwana uyu background yake ndo inogona kunge iri kukonzeresa behavior yaari kuita, nekuti anotoda kutonditonga. Saka inini irresponsibility yangu kumaintaina order muklasi mangu. Ndakabva ndati mwana uyu sezvo ari kutadza kunditeerera, hapana pandingaregedza mwana 1 achikanganisa vamwe vana 31 vari muklasi mangu. Saka one afternoon, mushure mekunge ndabuda panze ndichidavira call, akabva atora duster ndokubva arabha pabhodhi. Pandakapinda muklasi ndakabvunza hangu, asi ndakaziva kuti ainge ari iye akanongedzera umwe mukomana wandinoziva kuti anogara achimubhula. Saka handina kumurova, ndokubva ndachizotora wandaiziva kuti iyi ndiyo nini yangu. Ndakabva ndati iwe unofanira kuti unge uchienda kupunishment. Ndakamutora ndokubva ndanomupa pekuti ange achizoswera achizosakura vamwe vari muklasi. Saka it was just a normal punishment. Handina kumurova, handina kumbomuabuse in any kind of a way. Ndaida kuti ange achingozviziva kuti handizvifariri zvaanoita. Akazoti apedza punishment yake, kwakutongouya akatora bhegi rake. Matarisiro akandiita mukoma, hana yangu yakarova. The next morning pandakamuka, ndikangoti ndainzwa kufesi kwangu kutsva sekunge painge paine munhu ainge andidira nemvura inopisa. Pandakamuka mukoma, ndakange ndisingaoni kana anything. Ndakatombomuka ndikatopotsa ndatodonha pamubhedha. Murume wangu ndopa akazoti kochi. Ndikabva ndati handichaoni. Murume akazoti amuka anditarisa. Ndakanzwa murume wangu achiti eish, kochi chaitika, wakarumwa nei? Ndikabva ndati kochi, because ini ndakange ndisina chandainge ndichiona. Ndaingonzwa kuti maziso angu ainge akabatwa nechiveve, izvo maziso angu ainge atovharika zvekuti handina kana chandainge ndava kutokwanisa kutoona. Akanditora mapictures mukoma, zvinotyisa kani, kuita sekunge munhu ainge akarumwa nemago mumaziso. Saka akabva aenda neni kuchipatara, ndikanzi ndainge ndaita allergy. Nesi vakandibvunza kuti nhai madam, makadya chiini zuro? Mune zvinhu here zvamunoti kana mukadya zvinokupai an allergy? Ndikati no, ini kubva mukukura kwangu handina chikafu chekuti ndainzi uyu mwana uyu chikafu chakadai haachidyi. Handina kana any allergy unless kana kuri kutotanga kutodevelopa allergy yacho. Vakabva vanditi okay, munotenga mapiritsi awa, tokuenda kufamasi tikabva tanotenga mapiritsi eallergy. Mukoma ndaita sekunge munhu akarumwa nenyuchi zvekare nemago panguva imwe chete. Usiku ihwohwo mukoma, pain so zvayakazotanga kuita, ndakabatwa nomumwe musoro usingatsananguriki. Ndakaita mazuva ndisingakwanisi kuenda kubasa. Saka ndakazoti ndapora kudaro, ndakazodaidzwa naheadmaster nekuti mamwe maticha akatoshamisika kuti kochii chaitika kwauri nhaiwe? Ndikati ina handizivi, ndangomuka ndakadai. Saka ndakazonzwa zvinzi Julie uri kudaidzwa name hidden. Ndo pandakabva ndachizoenda kuofisi kwavo. Ndaenda kuofisi kwavo, ndakabva ndagara pasi, vakatanga kutaura neni. Vakati Julie mwanangu, handiti unozviziva kuti mutemo hauchatendedzi kurova vana? Ndikati ini handina kumurova because ndainge ndichitoziva kutoti vainge vava kutaura pamusoro patonde not his real name. Ndikati no, handina kumurova. Ndikavatsanangurira sekutsanangura kwandaita kwamuri mukoma. Ndavatsanangurira kudaro, vakabva vatiti wamupa punishment. Vakabva vati vainge vachazotaura nambuya vemwana iye ndikuti anogara nagogo vacho apa. Mbuya ava vakafirwa nevana vavo vose, hanzi vainge vakangozvara vana vasikana chete. Ndava kubuda, vakabva vati kwandiri, Julie,
gara pasi uvhare dhoo. Ndokubva ndavhara dhoo ndikabva ndagara pasi. Ndagara pasi kudaro vakandiudza nyaya yandainge ndagara hangu ndichingonzwa nekuziva kuburikidza nemamwe maticha kutaurawo navo ndichivaudza kuti mwana uyu ane musikanzwa. Vamwewo vandaitaura navo vaingoti mwana iyeye ane musikanzwa nekuti anotemba mishonga yagogo vake, nekuti gogo vacho vanonzi Muroi muvhileji umu mune chikoro, apo pachikoro pandinoticha ini. Saka ndakagara pasi kudaro vakandiudza kuti mbuya ivavo vanoroya. Ndakabva ndati sei kuti ichokwadi here? Ndakambonzwa hangu zvichitaurwa kuti gogo vacho, gogo vemwana uyu Muroi anotyiwa kunyange nachifu. Vakabva vanditi Julie, pane nyaya yandoda kukuudza. Vakabva vandiudza about his own past. Vakandiudza kuti makange muri mugore ra2006. Ipapo vakange vari just a normal class teacher pachikoro ipapa apa pavava headmaster. Vakati ndainge ndichidzidzisawo umwe mwanasikana wagogo ivava. Saka anzi musikana iyeye akange aine musikanzwa usingaite, aidzidzisa vamwe vana kuita musikanzwa kuba. Saka vanoti akazovabira mari zuva iro ravakazomurova neshamu zvakaomarara. Saka vamurova neshamu yakange isitombori nguva yekunaya kwemvura. Mvura yainge isati yotarisirwa kuti yava kutanga kunaya. Saka vamurova kudaro. Vanoti ivo vakazoti vava kufamba vachidzokera kwavakange vachigara musame village, vainge vasati vatombova nemotikari. Vanoti ivo ndipo pavakabva vachizorohwa nemheni. Hanzi denga rakangoshanduka, vakatoona kwakange kwatova nemakore, ndokubva vatongorohwa nemheni mushure mekunge kwangopfuna zvimvura zvishomanana, mheni ikatova rova. Asi vanoti chishamiso chakaitika muvhileji ndechekuti mheni iyoyo yakanorova zvekare pamusha pagogo mai vemwana uyo kwavakange vachidzidzisa musikana uya wekuvabira mari. Saka hanzi mheni iyi yakati yabva mukuvarova ikabva yanorova zvekare imwe imba iyo itoripo pamba pembuya iyoyo. Imba iyoyo yakatodhirika. Imba iyoyo vakati kwandiri yakarohwa nemheni, havana futi kuzomboirinovheta. Saka mushure mekunge varohwa nemheni vakaendeswa kuchipatara. Saka ava headmaster vepachikoro pandinodzidzisa vanotofamba nemacrutch ende havatogoni kunyatsokufamba zvakanaka. Saka vanoti urema hwavo hwakabva ipapo pakuti vakarohwa nemheni kunyange zvavo vasina kuzofa. Saka vakabva vati kwandiri Julie, ndingangoti utori nelaki kuti vakangokuzvimbisa maziso. Mbuya iyoyo inoroya ende havatambisi munhu. Kana vafunga kukuuraya vanogona kutokuuraya. Vakandiudza imwe nyaya yakandikatyamadza. Vakati mwana wagogo ivavo nganzi akazobva pachikoro ipapo akazotanga kuita hake zvisina basa, asi pachikoro apa aingotora manumber 1, not kuti akange ari munhu aigona. Hanzi rainge riri dofo, waiti kana uchinyora maripoti unongokanganisa wotomuita number 1 out of the whole class, yet rakange riri iro dofo. Hanzi kana panguva yemaexams kunomaka ma-exam papers ake waitongomupa 90%, yet ma-answers ake anenge ari wrong. Saka vakandeti usachimurova uye zvekare usachimupa punishment nekuti upenyu hwako hwatova munjodzi. Right now mukomana ndinozviziva kuti a kukumbira transfer it is a non-starter. Kunge inini ndatongosiya basa ndoregedza kuticha mugovernment ndoenda hangu kuprivate. Kana paine munhu ari pano anogona kunge achiziva kwandinogona wanawo mukana wekuticha private primary school, inini I am willing, experience ndinayo. Kwedu kugweru it will be better kana ndikawanawo munhu anogona kundipawo basa mungava muri mugweru. But Harare was okay sezvo kuine ma-opportunities akati one day. Ndatenda mukoma nekuzoposta kwamuchazoitawo nyaya yangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna Julie. Ngatitaurei naye mucomment section. Julie uyu zvakangooma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Headmaster kurohwa nemheni koiko kuzomanikidza munhu kuti mwana wangu anofanira kuita number 1. Yai zvakaoma. Hanzi vana vacho vose vakapera kufa, zvimwe kuda vana ivavo vakatongodyiwa nezvinhu zvagogo vacho. Were you a teacher before? If you were a teacher before, can you come to our inbox and tell us kuti ndezvipi zvimwe zvinoshamisa zvamakambosangana nazvo mumabasa amakange muchiita pamainge muri muchishanda as a teacher? Let us try to speak with our sister Nasisi Julie ava mucomment section. Kana muchiziva kwavanokwanisa kumaketa vakawana basa rehuteacher, you can tell us mucomment kana kuya kuinbox. Asi musazoitaka zvamukoma vaya vakauya vakati vanoda kubatsira hanzvadzi yedu iya yekubva kuSouth Africa. Pedzezvo vava kuti iwewe ndinokuda, but munhu abvuma hanzi vanoti ndinotya kuti unogona kunge uchihura. Zvino chihure chacho chinoonekwa here through minute pictures. Mukoma kana muchikwanisa kuuya kuzozvidefenda, because vanhu vari kuti maybe makaromba here, munoshandisa here mapictures amuri kutumidzirwa nehanzvadzi yedu, kana kuti pane zvamuri kuzviitirawo, mune kwamuri kumatengesa here, sei muri kungodhimanda mapiksi iwawo non-stop. Zvinotyisa kani zvaitaurwa nasisi vaya. Ngatiregedzai tibva taenda pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Prim iye ari kuti ndiri hure ndinotengesa muviri uye zvekare ndinoshandisa mishonga yemaNigerian kuti ndiwane macustomers. Makadii zvenyu mukoma? Zita rangu inini ndinoitwa Prim. Chokwadi changu ndechekuti ndinoshanda sehure. Iri ibasa randaita kwemakore. Ndingangoti ndinorarama upenyu husingazivikanwi nevanhu vekumusha kwandinobva, uye ndine humwe upenyu hwandinorarama muno muHarare. Saka vamwe vanongondiziva saPrim hure, vamwe vanondiziva saPrim responsible single mother. Nekuda kwechihure ichi chandakaita kubva mukomananshe, ndakagona kutovaka dzimba mbiri. Ndine imba iyo yandakavaka muno muHarare, matitle deeds nditori nawo, neimwe imba iyo yandakazovaka kwedu kwatinobva ndichati kudomboshava. Kuti ndinge ndichizonzi Prim ihure, chichakaitika kuna Prim? Inini mukomananshe ndiri munhu akatambudzika zvisingaiti mushure mekunge ndatambudzwa nemurume achidya mari, aita zvemamaini, then ndokubva achizowana mari, upenyu hwedu ukabva watanga kuoma. Mari yaivapo but magariro ndiwo ainge orwadza zvino. Saka ndakabva ndachizonzi neimwe friend yangu, Prim ibva ipapo uya kuno kuHarare tikwanise kushanda. Ndakabva ndauya muno muHarare ndikatanga kushanda naJennifer, my best friend, aitawo zvekutengesa kuma-avenues. Nekuda kwekunaka nebhodhi yangu ndakakwanisa kuwana macustomers akati one day. Vanhu vakangondivhunduka mazuva ekutanga, asi ndava normal. Vanhu vakange vasisina basa neni, uye zvekare mahure zvaanoita vanotorerana macustomers kuburikidza nemishonga. Umwe munhu akakuona wasvika pabhesi uri munyowani anogona kungokupa kana mari iyoyo inenge yakagadzirwa. Saka kana paine murume anenge auya achida kuzokecha iwewe saPrim, haazokukechi, anobva aenda kuna Roda uyo anenge akakupa mari yakagadzirwa. Zvose izvi ndakange ndisingazvizivi until friend yangu azotanga kususpekta akati, Prim zviri kuitika kwauri hazvisi normal. Ndikati seizve? Iye akabva ati, handiti mbonoona vamwe madzibaba ava specifically uchisvika pakrawa ravo unototanga nekutorara navo kana uri hure, kana uchida kubatsirwa navo. Kurara navo kwaunoita navo ndiko kunobva kwaburutsa
mweya mutsvene pakrawa pavo. Saka madzibaba ivavo vanoona vakaita madzibaba ng'angaso. Saka vakabva vachizotanga kundipa minamato, mvura dzekugeza nadzo. Ndikaona sekunge zvainge zvava kuita senani, but chakazongondibhowa ndechekuti vainge vava kundida. Ndaiti kana ndoda umwe munamato vebva vanditi prim chimbondionawo vachida bonde kubva kwandiri, apa vondibhadharisa futi kana topinda mukrawa mavo. Saka ndakaona sekunge ndainge ndava kushandiswa too much. Ndakabva ndachizosangana nomumwe munigerian uyu aitawo zveun'anga-n'anga. Akabva andipa min'anga, akabva andipa mishonga yechin'anga yekunigeria nedzimwe sipo idzo dzaaiti. Sipo idzodzo dzinoshanda semagnet. Sipo imwe yandaisigeza nayo, sipo iyoyo mukomana haiperi zvekumhanya, unogona kuishandisa kana kwegore rose. Apa inonhuwa kana ukageza nayo, so inonhuwa kuita kunge tsvina, but iwe mugezi wayo ndiwe unenge uchinzwa kuti pano ndiri kunhuwa pupu chaiyo. But nekuda kwekuti pupu yakaita semagneti, munhu akanzi aitira pupu apa, chii chinoitika? Nhunzi dzinomharapo, dzinotravela kubva kwadzinenge dziri dzichiuya papupu iyoyo. Saka ndo mashandiro ainge achiita sipo iyoyo. Ndakabva ndapiwa mamwe mafuta akawanda chaizvo, mafuta iwawo awo andakanzi mafuta awa ndiwo andinosora panhengo yangu. Ndakabva ndachizomupa mari ndikatanga kumashandisa. Ndakaona sekunge zvakange zvichindiitira ini. Varume vamwe mukomanashe vamwe vaita zvekudhiraivha matrack aigona kunge ari munhu wekubhulawayo, ari muHarare, auya kuzodhilivha, otouya ozototsvaka prim, oti ndiri kutsvaka umwe munhu anonzi prim. Ndozomubvunza kuti nhaiwe, ko zvaunoti unobva kubhulawayo wauya uchinditsvaka, iwe unombonzaniko? Uye zvekare kwaunobva unombobvepiko? Wakandiziva zvadii? Munhu iye obva ati ndakanzwa nezvako mune rimwe gurupu rematrack driver, kana kuti kufacebook pano mumwe mugurupu randiri akati akomana kune chimwe chimuko chinonzi prim chinowanikwa kumaAvenues. Saka mbiri yangu yainge yava kufamba muvarume vanofarira kuita zvekukecha mahure kuti kuno umwe mukadzi akanaka chaizvo. Nekuda kwaizvozvo ndakatenga stendi ndikareiza mari ndichizvitengesa muviri wangu, ndikava kaimba, ndikabva ndadzokera kugoromonzi uko kwandakabva ndachizoenda, ndikabva ndachizonovaka zvekare imwe imba, ndichichinja hangu location kuti ndisazozivikanwa. Saka ndo hwakange huri upenyu uhwo hwandainge ndichirarama. Murume uyu munigerian akazosvika pakufa. Ndikangoti kufa kwaakaita nemaachievements andainge ndaita munguva pfupi, ndikangoti ndaizviona sekunge ndakange ndatora kuseri chandainge ndichazoda kwaari munigerian iyeye pakange pasisina. According to me ndaiti zvose zvaringana hazvo. Saka ndakabva ndachizosarawo nemishonga iyo yandainge ndakatenga before asati arwara achizoendeswa kumusha kwake kunigeria. Saka handina kuzomboitawo interest maari, handina kuzombomutsvaka, handina hama yake yandinoziva. Munhu wandaiziva ainge ari umwe musikana aitawo zvekushanda nemunigerian iyeye, but haasisimo muno mumuzimu. Handizivi kuti akaenda kupi, aitsvakira munigerian macustomers, vanhu vanenge vachida kuromba. Saka mukoma nekufamba kwenguva after munigerian afa, ndopandakatanga kunotisa kuti kana ndikatora mafuta aya anoita kuti ndiwane macustomers, because mushonga wacho zvaunoita ndikatora nguva ndisina kuzora sikarudzi yangu nemafuta, macustomers hauyi. Panogona kutouya munhu waunoziva kuti munhu uyu anondikara rafu, agotokecha umwe munhu iwe wakatotarisa zvikatokushamisa. Saka ndo mashandiro aunoita. Ndinofanira kungogara ndichizora mafuta iwawo. Izvi zvinhu zvandakatoudzwa nen'anga yekunigeria asati ashayika. Saka chava kundinetsa chazondiunzawo pano mukoma chiri kuitika ndechekudai, ndinofanira kuramba ndichingoshandisa mafuta iwawo, asi ndikazora mafuta awa pasikarudzi yangu, kana paine akamboshandisa zvakaita sana Dettol, ukaramba uchigeza neDettol panzvimbo imwe chete, unopedzisira wava kunzwa kuti pano apa pava very sensitive. Ndozviri kuitika matama esikarudzi, nekuti ndimo mandinozora mafuta acho.
saka ndinogona kutofunuka mukati mematama esikarudzi kana kutonzwa kuti ndine tumaronda kana kuita sekunge munhu atsva, sezviya zvinoitika kana ukashandisa mishonga yekubvisa pfudzi kunzvimbo yakavanzika. Ndozvandinenge ndichinzwa. Pain yandinonzwa haina kumira zvakanaka, kutofamba chaiko ndinonzwa sekunge ganda rinenge richinamanuka kunzvimbo kwakavanzika ikoko, ende ndikazonogara pasi ndikazvitarisa so ndinobva ndatoona kuti ndinenge ndichitobleeda. Pain yacho mukoma yakaoma. Apa manje ndava in a catch-22 situation. Handikwanisi kuti ndiregedze kushandisa mishonga iyi ndekuti pain yacho kana yanyanyisawo obviously ine reaction dzimwe dzandinoita. Zvandinozongoita ndezvekuti ndinoregedza kushandisa mafuta iwawo. The moment yandinoita zvimazuva ndisingazore mafuta ndinogona kushaya kana $1 chairo kutouchline, kudzoka ndisina kana cent. Vamwe vachitokechwa ndakatarisa, so unoita sekunge uchasvika pakumanikidza kuti vanhu vange vachikukecha. Apa ndaizvitora sekunge ndiri high class. Varume mukoma vanotouya vachitokecha, ndakatarisa, votoenda ndakatotarisa kudai. Apa ndinawo zvimwe zvimabusinesses zvekuti kana ndikanzi ndagara handichaiti basa iri rekuzvitengesa muviri wangu, ndinogona kugara ndikararama ndichiri kurilaya pamari yeprostitution. Ndinodawo maadvice kubva kune vedare renyu. I'll be patiently waiting in the comment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangooma, yo zvakaoma. Hanzi ndinotozora mafuta iwawo, kana ndikasamazora ndinoshaya kana $1 chairo randinobva naro hanzi kutouchline. Zvakangoma. Hanzi ndo zvavanoita vasikana vacho. Kana vakakuona kuti unenge uchiri mutsva panzvimbo, vanokushandisira mishonga yavo nekuti vakutorere macustomers. Ngatitaurei naye mucomment section prim uyu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, I want to share a story iri kuitika mumhuri medu. Ndara kubatwa zvavo Vakanamirana Nemuroora wavo. Zita rangu inini ndinoitwa Matthew, uye zvekare pari zvino ndiri kuno kuUK. Ndinofanira kutoti ndige ndichitodzikako kuZimbabwe. Pane scandal mukomanashi yakaitika mumhuri. Little brother yangu iri kurwadziwa zvisingaiti. Handizivi kuti mainini vainge vachifungei kusvika pakuhura nababa. Nyaya dziya dzinoverengwa kuchakafukidza ichokwadi iko zvino zvindazozviona. Ndaisiti munhu akaita seiko anorara nababa vakamuberekera murume wake, but now it is hitting home and zviri kutishamisa as a family. Baba vangu mukomanashi ndi bishop muchurch, ndokusaka semhuri tasarudza kuti tinge tichitanga tambogara dare remhuri. Zvino munin'ina wangu iye haasi kuda kuuya kuZim. I am trying to convince him because tanga tiri kugara tose kunoku. Apa mainini ndivo vane visa rakatakura munin'ina wangu. Tose kunoku takatakurwa nemadzimai edu. Neniwo ndatova nefiye zvimwe kuda wangu womukadzi pane zvaari kuita ndisingazivi. Saka pamunini munin'ina wangu vakaroora musikana wavo wavaida chaizvo. Vakasangana kupoli. Upenyu hwavo hwakange husiri upenyu hwatingati vaiva nemari, but vairarama zvavo. Then ndokubva tachizouya kunoku tainge takabatana as a family. Munin'ina wangu iye achitaura anoti akatanga kususpekta nekunyumwa mushure mekunge mainini, nekuti ndivo vakatanga. Izvezvi ndine fiye mainini vauya kuno, mudzimai wangu ndiye akaita number 2 kutevera, akange achigara na mainini vake, saka vakange vachigara vari vaviri kudaro. Ndokubva munin'ina wangu achizouya, ininiwo ndichizotevera after that.
saka tanga tiri kutogara zvakanaka kunoko. Munenge haana kumbondiudza kuti mukoma ndine masuspicions angu andiinawo. Iye anotakatanga kunyumwa mushure mekunge mudzimai wake auya kuno atisiyako kuZimbabwe achigara ari ega muno muisland. Akatanga kunyumwa kuti mukadzi wake anogona kunge ari kumuhurira. Anoti zvakazonyanya kuwedzera mushure mekunge tava tose kuno. Saka akabva achizoenda kun'anga patakadzoka kukuzimu as a family. Iye akabva abuda ari ega. In secret akaenda kune imwe n'anga. Anoti iye akaenda kunyanga uko mukoma, traveling kubva kumasvingo achienda kun'anga iyo yekunyanga. Asvikako akabva ataura nekurondedzera nyaya yake. N'anga yakabva yati okay, sezvo iwe usati wava nechikomba chaunogona kunongedzera kuti munhu uyu anogona kunge ari iye ari kukutorera mukadzi wako, zvatava kuita pano ndinoda kuti unge uchizotengera mukadzi wako underwear. Kana wamutengera nebra ouya nazvo, usati wamupa hafaniri kuti ange achizvibata ouya nazvo kunoku. Saka munin'ina wangu akabva achizoita saizvozvo ndokubva adzokera kun'anga. Adzokera kun'anga kudaro zvakabva zvambonogara kunyanga zvichigadzirwa. Saka pakazoitika birthday iri takatoita party kuZimbabwe ikoko. Hatina mwedzi yakawanda tabva kukuzimu. Saka pabirthday munin'ina anoti amongst magifts awo aakapa mudzimai wake paiva nemari. Akatenga nemotikari kaToyota Aqua kaakatengera mukadzi nemari yainge isina hayo kuwanda. Saka akabva achizopa mudzimai. Anoti izvi vakazozviita vava muimba yemukati. Akabva apa mukadzi akati zvipfeko zvandakutengera izvi zvemukati chindipfekerawo undifadze umwe wangu. Ndokubva vaita zvavo zvevakuru zvavakaita. Saka takabva tadzoka kuno kumanje, then ndokubva mainini vachizodzoka kukuzimu. Saka hanzi vakangonetsana but nyaya yacho hatina kuinzwa. Munin'ina anoti ndakangoti rega ndingonyarara ndizvisiye zvichidzoka kuZimbabwe ndikuda kuona, ngekuti akaudzwa kuti uchaona zvichaitika, mukadzi wako achangoda kungobva pauri kuitira kuti unyatsokumubata. Saka mainini vachiuya kukuzimu, then munin'ina ainge atoita trip yake nechekare. Ainge aine vamwe vaainge akaudza kuti ndozvichaitika. Ini haana kuda kundiudza because anoti mukoma ndaitofungidzira kuti maybe mimi naamai guru munogona kunge muine zvamunoziva, ndokusaka pane dzimwe nyaya ndainge ndisingakubudiri pachena. Saka ane vazukuru avo vaainge akatoudza kuti akomana ndakaenda kun'anga so ndomwe muzukuru sikana. Saka ainge aripo pamba, ndiye nyakutobata baba vangu inini Nemuroora vari busy vari mubedroom. Saka vakabva vachizobatwa. Video riripo handikwanise kushare nemi vanhu kutotadza kutobva pamusoro peumwe. N'anga yacho kutaura kudai yakanzi yakabva mukusvika pamba ichibva kunyanga. Saka ndiyo iri kufanira kuvagadzira. Manje as a family takati zvinhu izvi ngazvisabuda as for now. Ndikungodawo maadvices kubva kune vedare renyu kuti hatisi tinenge tichizokuwadza here munin'ina wangu kana tikaita sekunge tamutsikirira tikati nyaya ngaisataurwa nezvayo. Tichangoti Muroora uyu mainini vange vachikumbira ruregerero kumunin'ina wangu. Ko amai vangu vanonzwa sei mukoma nashi? Ndiri kudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichimbodzeyawo nyaya iyo iri kuitika kumhuri kwedu. We can't come on social media nenyaya yakadai. Zvose zviri kuda kugadzirwa tichazvigadzirisa zvedu as a family in secret, kuita sekunge pasina zvakamboitika. I just need your advice apa. Mvana ava kuti handichadi kudzika kukuzimu. Vanhu vangu ndakatovabata, ndinonotarisana sei nababa. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo bamukuru ava mucomment section.
munozvionawo sei zvakangooma hazvo veduwe. Maybe mukambodhila nayo nyaya iyi mumhuri pachezvenyu pasina ma-external forces, nekuti mukatanga kudaidza vanhu vemedia so panenge pakaipa. Maybe mukambotanga madhila nayo as a family, then kana muchida kuzobuda nayo nyaya yozongobuda after. Hanzi ndiri pama1 kana neni ndine fear, nekuti wangu womukadzi akamboya akagara ega muisland achigara namainini vake ivava vekudanana hanzi navatezvara vavo. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Vadiwa vateereri ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for watching Ruregerero. Pandinenge ndichimbononoka kudavira ma-messages ma-confessions amunotumidzira. Patori neimwe nyaya vamwe mukoma vakamboya ne-confession yavo vachiti ivo before 30 June vane zvavari kufanira kuti vange vachizozadzikisa. Vakatumidzira nyaya yavo back, but ndanga ndisati ndakwanisa kugara pasi kuti voice note ravo ndiite zvekunyora. Zvasiyana nepaya pamaiti chero voice note tinongoposta zvakadaro. Saka zvinotitorei nguva ndichingoti Ruregerero. Asi ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.